Vagarwe uko regai tiuchire ona ika collection kembira dzangu aka hai mbichana chete ndakatadza kutakura ndichiuya nadzo kuethiopia kunoku asi tombowana chekutandara nacho. Now ndoda kukuratidzai pekutangira mukuridza nhau toiti song yacho inonzi kumbirai teurai kuvadzimu, asi mukanya paakairekodha ndo Pfumvu PaRuzevha, and manotsi acho ndo ari very close to unogona kuimba kuyaura kuyaura yataidiscussa iyai. Now saka the song is very short, in a complete cycle in 2 phrases. Now song unofanira kuziva pekuidimbura so that you can practice. Saka we'll talk of a cycle, and cycle iyo inodimburwa into 2 phrases. And then apa ndiri kukuratidza ku left side, and then we will build it by including the thumb, and then tozowedzera index finger, and then tozoita zvakawanda. So the most basic, now 2 phrases dzatiri kuda. The first phrase ndeapa panapa key yandakabata number 3. Saka kana ndichizoti bata L3 means on the left side, which count uchibva panapa 1 2 3 4 5 6 7, and then on the B aya mabasses unongokauntawo uchibva pazihombe rino iri B 1 2 uchienda uko, and then kuright unokauntawo uchienda that way. Saka intangira pa L3 panapa, and it's very simple. Saka ndo first phrase iyo iyi unofanira kunyatsoinzwa du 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 du. Saka it's very simple. And then the second phrase, again, saka ndo 2 phrases and kasong katopereka aka. Saka unofanira kukanzwa kachikwira du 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 du, and then kobva kadzika du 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 du. Saka I'll play continuous, and unobva ungorimba uchiridza kari continuous kakadaro, unonzwa karhythm kacho kakubuda. Ipapa apa chete ndo kasong kacho kese, and once wapanzwa ipapa apa panotanga kubuildika, because advantage yedu versus mavheti vasingazive music yedu is unogona kutotanga kupawedzera ipapa apa. Saka ndo pane kasong ipapa, and apa nango, you see the additions, the variations. Alright, ngatimbopasiya pakadaro. Now what you do kuwrite kunokuko akoma ona ndiri kuzvirekodha ndichiridza ndini. What you do kuwrite initially unongoridza key toiti number 1 R1. Ichi chikey ichi chiri special chinonzi 0, saka tombochisiya chakadaro. Saka 1 ndo yaunoridza, and the style of play yatiri kuda ndeyekuti 1 unotanga kuridza zvese simultaneously, the left and right. Saka unoridza karhythm kekuleft kakaka, kuright uchingorova inoi, and because ndiri kuzvirekodha rega ndimboisa phone pasi, but unzwe karhythm kanobuda kacho.
and panenge patofamba ndima ipapa and tikuridza e pese with every key yatiri kurova kuleft uko kutingorova iyo iyi r1 ino iyi now kuti kanyatsoita sweet unogona kurova r2 ino iyi saka first phrase ino iyi unogona kuti tu paunenge uchi and then second phrase iyi wongoramba uri ipapapa but tiri kuridza simultaneously ka saka just pa first phrase kwekupedzesera ku last part ye first phrase iyo ndokwaunoridza r2 ino iyi ende mira unzwe kanobuda ka sweet right kana matodai Chibwa matooneka song ipapapa the next step instead of kuridza left and right at the same time dziri simultaneous unodziita alternate uchitanga nekuleft saka unoti ukarova kuleft obva warova kuright orova but exactly the notes dzatatu kuratidza idzo dzidzi and regai ndiridze munzwe ndo first phrase iyo second phrase saka tongoridza continuous ende munenge matogwenyambira ipapapa saka tombopasiya pakadai o learn the left hand wodzidza maphrase acho and then waaridza continuous and then waaridza uchishandisa kuright kunoku kuadd r1 ino woridza zvakabatana left and right side simultaneous and then wosplita manotes acho and then unenge watooneka song and then of course the next part kuratidza how to add mavariations kuleft kunoku kuright kunoku and nekupinda mumabase umu and inobuild kaika ukatozoishaya kuti ndokasong kari simple kaika tombogumira pano zvaonekwa bonga.